pane nyaya dzemazita dzinonetsawo mumba medu zvokuti hatisi kuwirirana nenyaya idzodzo. Mazita? Chii chakaitika pamazita? Pamazita pane kufungira kwakaita baba. Pane zita rinonzi Farai, haminoti vakaonei handizvisivi. Mufoni menyu? Mufoni mangu vakati ndakaona phone number dzakafona late ndobva vadzitsvaga paecocation ndikaona dzakanzi Farai Samuriwo but handinambobvira ndakataura nemunhu iyeye. Papa? Zvakaitika ndezvekuti ini ndoita mabasa emaoko. Saka ndakafonerwa neclient yangu. Ndafonerwa neclient kwangu kupurazi kwangu. Kupurazi kwangu kusina magetsi. Foni mbadzima yangu. Bva ndatora foni yamedhimba ndaisa line yangu. Ndaisa line munhu weclient yakafona futi. Saka sidzi akasenzesa different number. Ndaida kuidentifya kuti ndiani aite se andifonera. Mbandamba ndaona zita rakanzi Farai. Okay. Makaona iri missed call here? Anga ari ma missed call about 3. Mufoni memukadzi? Anga ari mufoni mamedi. Okay. Sande basa nasi. Ndinomunzwa kuda kutomoka boys rangu. So chanyatsoita kuti muye kunoku chii? Ishombe yaita kuti tisunge tuye kunoku. Inyaya yevana vedu. Iyi yazongouyo zvaye. Yazongouya. Vana vangu inini vazhinji vacho vakadzidza. Inini wacho ndoita mabasa emaoko but hapana chiri kubatika. It's fine baba. Ndanyanyofambira. Inini munhu waMwari ndatoinga peace kunoku. Yekuti munyatsovajekesera kubva pekutanga kubva panyaya yeumhandara. Kusvika iko zvino panyaya dzanaFarai. Skwederei kuti tange yeumhandara. Sika. Zvino mama nyaya idzi hadzidere one on one idzi. Aiwa ngadzitaurwe zvadzo munhu waMwari. Handisiye baba kana vari kuti dzisataurwa asi ini ndiri kuti ngadzitaurwa hadzo. Inini handina chekuramba. Saka mazviona kuti vanhu vanongoda kuti nyaya dzavo dzitaurwa hadzo pane vanhu. Baba. Prophet. This woman, Prophet. She's 1 in a million. Thank you, Prophet. Kana mani jekesera ndotenda. You are just but accusing him, mazvinzwa. But nyaya dzekutanga dzeumhandara ndedzekuti mune muchida kuona ropa kuti riti chuchuchuchuchuchu. Musanangurira munhu waMwari asi kubva 1993 kusvika now handina peace mukati me. Aiwa chandiri chisikana ichi. Thank you, Prophet. Number 2. Number idzichiri mere mufoni. Andazombodziona zvakare. Okay. Amunozodziona? Andazodziona zvakare. Zvina kuitika gore rini. Okay. Nekuti Prophet chaitika ndechekuti dambudziko ndakaita namadzimai wangu ndiri kuti inini kana dzimwe nguva ndairotswa mudzimai wangu achinzi haazi mudzimai wako zvokuti ndakararama almost 4 years ndichingoti ndiri bachura handina mukadzi tisingashare bed. Rutsirai ipapo mama vanobvisa ndobasa remaasha itai fast mabhaketsi anofanira kugara mukati nouya mukorobha. Okay. You just need deliverance. But all I'm just telling you is all these things are coming in your head. Kana azochita nchakudzai. Thank you, Prophet. Parizvine zvavanokuchitai. Thank Mama, you, Prophet. endai munogara zvakanaka. Ndakutokumbira kuti muvadzidzisewo kuti vangaite sei kuti vandi believe nekuti ayu vachatotanga nekunogeza nemi. Zvese zvavaioma musoro zvezve zvichatangira ipapo. Baba, go and love your wife ndamuchenesa kuno. Thank you, Prophet. Zvanaka. Endai munogara.